Masquera say Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kukuya panini channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwagara waka subscribe, don't forget to comment and share this video. Tichikuchangamidai muchirongwa chedu Zim Confessions and Deep Secrets. Apo patinotambira nekushare ma secrets atinenge tichipiwa nema confessions nevanhu vakasiyana mumativi mana enyika. Nasi tine confessions atakuvigirai pano atishaka kuverengerai mobva mashare zvamunenge muchifunga pamusoro penyaya idzodzi mucomment section. Confession number 1 inotaura iyo ichiti: handina kufungidzira kuti ndichasvikawo pakuita bonde nevamwe varume mufunge, asi Satan ndiye akandishandisa. I'm a boy aged 26. Ndinogara muHarare. Ndinoita zve-InDrive, zveungochani kana kuti gay. Matangiro azvakaita, ndakatanga ndichiita basa remataxi ndichitakura varungu from airport kusvika ndazosangana nemumwe murungu akandiinvita kuhotel kwake ainzi John. So ngeri Saturday kumatain kwasviba ndakarara kuhotel kwake usiku hwacho. Akauya kwandiri akandiudza nyaya yake kuti ndizvo zvaanoda kuti ndimudye bota kumashure. Ondipa $50 pa one round. Hama dzangu kutaura chokwadi zvakandiitira fani, asi ndakangobvuma hangu. Hamene kuti mweya here wakangondibata ndikabvuma. So zvakatoitika usiku hwese. Akandipa $100 pa 2 rounds ndikaenda kumba. The following day ndakanzwa kumuvenga, asi chinondishamisa ndakasangana nemumwe futi ane hunhu ihwohwo. Uyu manje akandichiva akasvika pakurara neni. Ndini ndakaitwa mukadzi. Akandipa hake mari yanga tataurirana. Hazvina kuperera ipapo. Akandiintrodusa kuapplication inonzi Grindr, iyo inoshandiswa nengochani dzeku-South Africa. Ndakabva ndapinda mazviri kutanga kudyiwa nekudya bota vamwe varume zvakandipinda muropa. Ndakabva ndaudza mafriends angu, but vakandiseka ndikanyara. Mumwe kwakundimakisa nevanhu akavaudza kuti ndodyiwa bota. Ndakambofunga mweya wekuda kumuurayisa, cause akandinyadzisa zvisingaite. Asi ndakabva nangodzikama. But izvezvi ndafunga kuzvisiya hangu, nekuti izvezvi magirlfriend angu pese pandinoda kuita navo bonde, nhengo yangu inonetsa kumira. Ndinotonzwa kunyara nekuti ndonzwa kuda kuita bonde nevamwe varume. Kumashure kunoita kakunyerekedza, asi ndati ningokuudzaiwo kuti hakusi kuda kwangu. Izvozvi nyaya inenge ichingonzi mataxi driver munozvinyanya. Confession number 2. Hi admin. Nyaya yangu yakadai so. I'm a married man with a child. I really love my wife and my son. Nyaya yakatanga paudiki wangu. Takakura mvillage raive neboys. Team ranga rakawandisa. Taizosvika pakuita maumbwe tega sekutamba. Tichizosvika pakubatana yatinoti romance pachirungu. So izvi ndakatanga kuzvifarira nevamwewo. Taibatana mumvura tichitamba pataifudza mombe tichiri kuma grade 6, 7, form 1. Izvi hazvina kupera. Ipapa pandakazoita form 4 kwaivawo nevashoma vaizvida zvekutamba chikudo pachikoro, tichimisa zviweti zvedu kutotundisana chaiko. Nyaya yakazotanga ndave form 4 pandakabata Facebook yemumwe mufesi pahoo pake pachibuda varume vachikisana. Ndikati kowa zvowanepi tsvina yakadai so. So akanditi zvese paFacebook zviripo. Ipapo ndaisawa paFacebook. Ndakabva ndatogadzirawo yangu Facebook account. Ndakatanga kuenda kumapeji emagay, even vanhu vachiona vese. Ndaichionawo mapenzi aya tichiseka. But from there I started to like guys and I began to be attracted to guys. Pandakaona kuti aya mashura apinda muhana mangu, ndakatangawo kunamata nezvazvo, kutsanya etc. Kumaprofita, that time I was very prayerful and ndaisada kutadza. Pandakazoti pay mujoni, haiwawo ndipo pandakazoona kuti aiwa kana riri dhimoni rakutoenderera. Kungoona murume akashama ndotomisa chiweti. Zvisinei ndakabva ndati aiwa kukunda miedzo kurora. Ndakabva ndangorora mukadzi wangu tikaita chimwana chikomana. Pari zvino tiri safe and I love my wife. Bonde aiwa ndobata zvakanaka. Mai vari kuguta but dambudziko harina kupera. Ndikangoona zvikomana zvakashama
chakanaka pachiso chiweti chinotomira kuti dai chandikhwapaidza magaro. Ndikudai help kutuka kushaya brain maita basa. Confession number 3. Makadi pano, I'm suspecting kuti murume wangu gay. Magaro ake ukaabata anotefa kuita seye mukadzi, and kana ndichimubata magaro he feels so comfortable with it, and chinhu chake chobva chatomira. Ane tumwe tumamudzo nekungoita zviramwa, and chero ukada kujoka naye he takes zvawajoka serious wototi kwindi, and mubachero mukaita misunderstanding haakutaudze anotoda kunyengerewa kunge ukunyengerera mukadzi, and he feels too much comfortable nekuva nemafriends echikadzi, and anofarira kuti kana achitaura nevanhukadzi he will call them hey love, hey sweetie. 10 years tiri tese I used to be jealous and stressed nazo, but now ndakuona kunge murume wangu gay, and anofarira kungoita tunyaya nevanhukadzi nemakuhwa ipapo. Pane shamwari yake yechirume yandakawana achiwirirana nayo, iye anogara ari kumba kwake vachitandara, but murume uyu haambouyi kwedu. Sometimes anobuda like for an hour odzoka nemari, so ndobva ndabvunza kuti waiwanepi 2 minutes dzawabuda. Anofarira kuti unoda kuti kana ndaiswa kumanyuwa ndikuudze here. Ndakaseta macalls ake kuti arekode. Manje ndanzwa ngochani yamufonera, iye akati long time uripi, zvikanzi ndokuona this month end, but number hadzina kusevwa, and dzabva dzadeletewa kumacall kunge hapana ambofona. Ane problem yekurasa mweya takarara, haana zuva remahara. Ndingaonawo sei kuti murume wangu shuwa ingochani, but sex mumba handishoti every day. Kana ndirini ndinenge ndichimutanga toita mumba medu, since haasati amboti sorry chero ari yaatadza anoda kuti ndimunyengerere ini. Ndiwo maconfessions atata kuvigirai muzuva ranhasi muri Zimbabwe. Tisingazivi kuti munoionawo sei nyaya iyi. Tiudzewo zvamuri kufunga mucomment section, tichiti kune vanogona kubatsira munogona kubatsira muchitiudzawo mafungiro enyu muri Zimbabwe. Thanks for watching.